Inini ndinonzi Gotsirai. Ndiri mukadzi ane 27 years. Uye ndini mai moyo vacho. Ndakapinda marriage. Ndatone 5 years ndirimo. Asi marriage yacho kwangowe kugara misodzi iri pamatama. Vamoyo vanondishungurudza. Vamoyo vanondirova. Even ndibude kuenda kumagrosa vanondirova. Hanzi ndainoita chipfambi. Ndakambopoterawo kumba kwehama. Hama dzikatidzokera kumurume. Shingirira ndo zvinoita dzimba. Ndakashingirira. Asi ndakazogara pasi. Ndikaona kuti maybe kushungurudza kwandiri kuita uku kushaya mbereko navamoyo. Takagara nekugara navamoyo ndichingorohwa. Vaindirova pamwe pacho ndichinomukira kuchipatara. Nerimwewo zuva ndaitobvawo kumashopu notenga muriwo. Ndakasvika vamoyo vaine hasha. Vakandibatira danda. Vakandirova naro. Ndakatozonzvenga. Ndikatizira kumba kwaasavira vangu vanova mai mofu. Ndatiza kudaro ndakasvika asavira vangu vakagara. Vakandichingura zvakanaka. Ndikavatsanangurirawo zvikuitika mulife mangu. King Solomon Nesungura Kombresa. Blackson Watsoni Dramisti Shepard Goba Mchaina Bass guitarist Raini King Solo Red Misty Queenie Baking vocal Manjenjenje Ariko Zekari Vamofu vakauya ndikavatsanangurirawo futi zvekare. Vakanditambira nemaoko maviri. Ndisina kuziva kuti kunditambira kwaita vamofu vane chinangwa chavo chavaizoda kuita neni. Ndagara pamba pamai mofu. Vaindibata zvakanaka chose.
Blackson Watson itapasa tuone nguva ya kwamba nguva yaenda. Rimwe zuva ndichibva unogeza ndakatanga kuzora mafuta ndakagara panze. Pashokone pangoma Blackson Watson itapasa tuone nguva ya kwamba nguva yaenda. Ndakazongonawo mofu asvika. Asi zvakaita wamofu handina kuona kuti ndizvo zviri mupfungwa mavo. Ndakabva ndasimuka ndapinda mumba.